Hey people, Shiri say guys, how are you today? Eh, and this we all want is to Muri boy, people. Shiri say, could say kwa Muri people. Let's see. Iri say, nothing can go never know she. Nasi Tuesday, Monday, Nasi Monday. Iri say Monday, you people, Nas dream cherry, my guys. Magetsi ainda kukangonaya kuno magetsi anobva ainda kwanga kuchinaya mvura yanga nemabhanangana imi saka magetsi anobva atongoinda maona manje saka nhasi hangwanisi yanyo kugarisa maybe I'll stay for 15 to 30 minutes. Joylin kudiwa zvise vimbai mazakwata what more rudodo. Linda Rumbi Motsi Abigail Mucha Lillian Evidence Teaser Gogo Agnes Mulilo Sneti Musindo Chichi Mushangwe Briton Bokuven Vimbai Mazakwata Murisei guys isusu tiri mucheri manasi anodzoka here kana chaita 2 days asina kudzoka because mvura yenhasika yanga nemazimhepo nemazibharangana ainge achipenya zingamboti yenge dangerous saka magetsi anobva aenda mvura ukangona kana yechidero magetsi kunuka anobva aenda. I don't know why. I don't know. Evanes Gatawa, Emily Komutsi, my how you guys? Let's see, Axia Motoreri, Mbuya Malambo, Adelaide Nyamare, Sean Mantianike, Helena Chapina, Lokadia Saruza Ichdingar, right on Atuga, Gui, Jirise, Linda Rumbimotsi. I don't know, could it show no she. Ntarisirwa kuti kuYouTube iri kushowa here hapana bandisikuona chazima seizve foni yangu watiri pashe Laurencia Mavia shares say Melissa Muringe Laina Shekede Maposam more blessing Olivia Shava Laurencia Mavia Cynthia Muziani, let's see here. Consider Chaita Chipo Magaya praise it tombo. No matter Maudi Makumbo. She say Laina shake it in the Morisa. Yes, YouTube has it. Chandapiwa Ngwengwe would say Paida Jiri Keti Guduza. Ethel Sarah Longwe Google it more blame blame my ano dumutize guys ndamurisa kwengwarefu so batiri rangu rasawa ne 15% magetsi aenda kudhara saka ndichangogara chi my ano dumutize zviri sei muri boy here Mikizo Felicitas Chidua Marjorie Muchakagara Hilda Nyamapene Tsitsi Karonga Urisei. Alright. Ndangoene main update. I think even when God put zero take my story, they get a story time experience they get ne imbagaza but some worms. So there's this other lady anonzi Rudo marwazo akawaya panap akatawa nyembo yake. So just gonna tell you kuti guys vanhu vachiri kuda imbwa akusina imbwa dzatengwa dzese dzikapera. So Anna baby honde kuruntuchiri Doktaridza vanhu kwendoso kupfeka manyuyi usati ucha mani umhuri usona uye zvoti muri pinde
Say. Say you could. Huh? Oh, yeah. Say you can't buy Iro. Jimba. Parira. Arupara. Anash baby honde uri sei oi boy re isusu kwedu kugenge magetsi aenda so but kuta chokwadi tisingadi kuri vanhu nemagetsi ka anoita zvekuenda here and there especially kana mvura ikanaya seizvozvi izvi ndo panoita sei washi hanzi sekuru washi zviri sei dhai huya pano dhai huya dhai ojepi huya dzoi huya zvovaudzi zviri sei pinda zvaita ko washainde muku waindepi muku asi mukavata muku I don't know I mean no kuti toti hati zve-social media ikoti but guys but kunokunoona nowanza guys kule noshi mukumhoroswa naserina mugashito noshi bhatiri rangu rikangopera tonesana ndiani wakasheya padhivhaisi yangu wechi2 ndiani munhu yenge abve pawifi yangu ndiwe ibvise guys mirai noshauye asiwotovatake bhuku hanzi bhuku muka guys hanzi bhuku anonzi muku dzei hanzi bhuku anonzi muku dzei tamurisa munhu wani Mr. Ndisems pamwe zita renyu handakuriona I'm so sorry but pamwe zita renyu handakuriona tamurisa vanhu vese wani kubva kuda ukasviba kuti tsvakudaro woi nenyumono ndakazosviba ndamuna marari One day. Rezibude. Ndabone kere. Wafunye washu. Wachimba nditoshe ndwandoni. Mbombe zvise. Ndiye nanga chimorisa we. Chagozvere utaenda papi. Ndona ndainga. Niita zvindimo Serina uyu. Kozvakanaka. Serina. Ndinenge kule vamwe sasa. Serena, it's a hey Serena. Serena. Woo! Seri. Oh my God. Seri. Unaenda katika kwa Serima. Kuetepi zviwashi. Serena. Musanyanya kuzotocho vadiro, tsakadzikisira. Ado kuti ndioneke woze. Today iri. Adioni. Dai muriso amba. Dai uya upinchi. Agnes Tafa usei. Muku uya zve. Hauderi muku. Yakatocha. Milk. Kule noshiri murise. Tinaka dress uzatola. Guys, ndakonese kuita Forest Camp iti vakarora here pitira woga adigere Primrose iwo Primrose vagere musindo muri stay Isso é pelo yes, ainda fora com esse cruno assim, mano, me disse ajude. Oh my goodness. Eu vou tirar um Dai.
Bachira kwelipinda nowaradza. Unobika bachira sekuru. Regai. Uyo. Nushini kuvoita unge ghosti. Ureka maziva jeje. Ndakapikirwa. Ndisi chomwe zangofanana. Nzokufuna musi. Tisi neno mbozviona. Uye wakapika blue, yakapika blue anokuzviona. Muku akapika rudzi. Muku akapika rudzi. Yes, kuoneka musikora. Screenshot. Ko muku aripi ne? Muku aripi? Muku atodisheze zvangu. Mutombo. Nyenzi zviwe. Akidai mutangano rwasikuru. Vane majera mupengo zva. Atamudaridza. Atodi kuti anyore Grace atogona akaenda kumtu. Atakaenda kumtu. Uye zviwashi. Zvachiri kumhoresa? You guys are doing a great job. You made me such job. Oh, thank you, Dre. I would say, Morisa Pinto, Tangible. I need boy now. Who's voice? Let's just say. Let's just say, voice is what she. Did home say, Morisa. Cameraman. Anakomzere cameraman. Tangoita masu. Unje cameraman wedu. Namwacha ari kokoko uya dizvi nomunyongonyora ningakatoisa maheadphones asi dai gogo resekuru varipi vakasara kumusha gogo nembuya nasekuru vakasara kumusha ngatimboona mwana hanzi ndeipi sekuru wash moroi and uncle nani hanzi muko ari too quiet very ndiano hanzi uyu zvirisei aroni mususu zvirisei mwendiani thank you evangelist mere hi crew zvirisei simangalisa Adelaide kurisei watching from UK. Besta. Achimbotumire sekuru dhora vedu vanetsa. Besta tapira chimbotumire sekuru dola. Unotongwa nevidikira. Papa what remit. Dai. Angodzoka kuti muriseiwo. Oh my god, ichopira moto ndichisi. Zviro yakabatwa Gestafa. Zviro ndakatorya. Yakaroriwa. Shela mukunyo. Shimo uridza kumba. Yes, akumba kuonakidza zinaiti. Makazobatira shuro. Zviro yakatoryiwa kuno. Right. Yo, Coletta Emmanuel. Coletta Emmanuel, urisei ndakuonawo. Maimu mutade washes qaqalzile ndlovu oyu. Miracle my boys. Chongo chemsitiri bo. Serina ndrokuya. What's the number? Yeah, let me put the number here. Let me put the number. Well, dream it. Gadiya soniroti. Sherone. Kuzoya say ataura ndiana ndindatawure tosheyana. Oh, handindakumbira sekuru. Handindakumbira sekuru here. Ndindakumbira sekuru. Tosheyana. Tosheyana zvinei. Tosheyana. Aizvika vedwe. Tosheyana here. Kugunotsvaga huku. Ku New Zealand kurisei. Tosheyana. How is New Zealand? Anzi daina chegeza.
That's a puppy down. Oh man. Ndipisa screenshot. Unoda kuidia ndidi. Kuti zvoita sei? Anogeza unosvitira zinamboiti saraiwa nema. Tudya tosizve. Auna kurobhewa mugurupu wasei. Hanosvikira mangwiri ndozokupa itoshiyana ngoti tosimbosiyana wani. Zvashatira pano sei? Inombosiyana. Maremitenza. Hakuna precious strategy sei. Chiboite that's always say. Very very soon. Very soon. Lincoln zviri sei kanibota ndichipinda pamwe yapinda kuFacebook chete kanibota chipinda futi. Guys, teknoshi Elise Magwegwe yanzi chibage chaibva here. Kushandisa ndaziva chakasiya chirekera. Ari kutumira tanzi sharing is caring. Yes. And she was dying. Sharing is caring. Uchaona kuiguya. Thank you. Thank you. Good night. As you were bored, guys. Not to share, not to share. You got $5. Not to put on a divide by. Cherubone, right? I was up. Kwapoko cheke. This is say. Alice was my this say. That my nina. Papa my nina. Oh, if Momo go, she say. Keep it up, guys. You're acting so great. Not father. Thank you. Thanks a lot. Nancy, he will be big. Jai, I bet he will be big screen somewhere in the future. I pray and declare. Amen. In the name of Jesus. I pray for you. In the name of and oh my God! You wish I was. Oh, I don't worry. Don't worry. Carol James, thank you. Nyanda ndafambira yacho ndafambira yatozveka mudondo tirega isu timvezve kwadi yatohaiteka chirongwa. Vesta kuti Vesta even ecocation inenge inoita manitese Vesta ndiyatsomupinira kusaiti kwayo basi ekurinosho munonyepa adeizvotorozvokwazo Zakrone Diano actor yake jealous down. Thank you. Dodao Anshim. Dodao Jena drama. Bashiro can I prophesy? Prophesy. You know what die. Achakukurira mamanje actor. Thank you guys. Totenda mberi. Kukura kwemhuri. Tose techingosinikata sechinda raitika seipa hanzi chiapa. So you guys keep it up, my sister and you people can get. Oh, thank you very much. We hope zvinoramba zvichiendeka. Yes, nyaya yacho yatozopirigudzwa. Noenda nayangu zita update kuti imbwa dzedzasita sei dzatengwa dzese kune avo pamwe vatata zvoda kuita sei kuya ende sister Rudo marwadzo vati ndivatendere vanhu vese vakatenga dzakaita zvekubvutidzwana imbwa dzachoni asi dzakawanda think kutotaura kuti dzasingasvika na 20 herewo I'm not so sure but dzakawanda. Saka vanga vatanzi ndikutendere kuti Shemarians, thank you for supporting her. Thank you for actually buying those puppies. One manje because hanzi dzakawanda.
Hey guys, I think it's going to 20 minutes into bandakata zvangu. That's pretty much it for today. But rangu rapa 9%. Tinozongoonana hedu. I hope ndinokwanisa kuekera. Sharon, have you been to Shemarians? Yeah, isi prophet Shamwari Koleta Emmanuel. Ndakatozvitaura pano. Ndaidza kwapiriri kuchimanimani. Ndaidza kwapiriri kuchimanimani 6 years dzengu dzese. Ndokuziva kuchimanimani zvisingaite. Kunana Nedziwa, kunana Wengezi, kuchimanimani kwacho, kwarisitu, pabiriri, pamutambara high school, paLydia Chimonyo, kwese ikoko ndakambokusvika kwese ikoko. Hanzi sekuru noshi veduwe munongwavha ngwavha kubva mavhara muzukuru kuti muri kuinda kuinda kuizoiti atifunga kadaura uyu washi. Hanzi sekuru ipaivo primrose attention. Manje matitangira imwe soo kuda mwe munhu chati eke. Primrose. Right. I don't know why Zandile ndisingakwaniso handizivi sei page rangu richisingaitewo masters. I have no idea, guys. Maybe in future zvichaita, I don't know, but we just pray kuti zvinoita nguva nenguva everything chinenge chine stage. As chiri unobva kwenda uyu ndobva kumasvingo ini asi ndakangodzidza kuchimanimani ndobva kumasvingo ndafoira mainterview kwese kuna handipoti kurira nemhaka handivanzi ndakaenda paSt Paul's Mutami ndikanyora interview ndikafoira ndikatudzwa tsamba yakanzi regret. Chatomboita story time iyoyo mangwana guys yemaregret. I don't even know why ndeizombofoira maekerawo acho niwayo guys. Ndikaenda kuSt Dominic's ndikafoira, ndikaenda kuSt John's mainterview inonzi machipo tainyora kamazama ndikafoira, ndakaenda ku5 schools. I remember St John's, St Paul's Mutami, St Dominic's, dzimwe mbiri handichazivi. Ndakaenda futi kweinzi kuRusununguko ndikafoira. H5 handichazivi kuti yenza handizita rachoni yandakaenda futi ndikazowana nzvimbo yekuchimanimani nemaresults. Uko nemaresults angu ndandakapasa. So I don't understand why mainterview ndaingowana maregret. Kuda ndaipinda ndogara handichazivi wenyu. Handizivi kuti ndaiitei ndichingopuwa maregret kwese guys. But ndakazowana nzvimbo pabiriri nemaresults chaiwo. Ndakatowana nayo because handakwanisa kuenda ikoko. Ndinogara muHarare, iHarare, best tapela muHarare. Oh no, hatibvi kwaNdahwi. Handikuzivi kwanaye Noshi. Unoziva kwaGutu kwaNdahwi? Unokuziva? Ina handikuziva Sinoshi unokuziva? Avaifamba neshoka vakambodzidza pamasema. Handikuzivi. Uyatanzi, what do you miss with Thailand? I don't miss anything. Ndofunga kana muda kufunza kuti what do you miss zvekuThailand? How do we devise this thing? Yo, yeah, wait up. Thank you, Vista. Yeah, we are. Takufunga mangwai fana tenga chimba mari yoyo. Wasnzere washi Noshi wautendesha Mwari yauya Maria. Yes, Linda Cheza ndiri kuGlenville ndokwandogara kuGlenville 3. Hauzotauri kuti yauya asi tenda amene vakanyararira ndiye uyezve Vesta to the Vesta Magona. Yes. Magona ma investa.
Oh my God, let's see. And you need to. Something more than again. So go and be say. Impidicate. For G1. E1. E1. Is that the one? I'm going to draft food. Itatamba amene vakanyarari amene vakanyarari ayo chichikorosa kuti kutamba chimba yes tamba energy the light hai nemba kutiza thank you Vesta thank you so much abanda kuona kuverenga man kokuvunjere unokuziva here tokuziva kuvunjere vunjere ndokwatakaona musi chikomo chechechi tokuziva kuvunjere inangwa asina mbopatsika kuti apa kupatsika dai but pane patakasvika pedo nekuvunjere so tainotsvaga mabura ikoko mbeu yemabura kudivi iroro kune vamwe mai vanorima mabura asi ndakanganwa kuti vanzi mai ani hanzi asingati kuya pajekere guys ndakuinda ini guys bye thank you see you tomorrow maybe magesi anenge adzoka maybe anenge asina kudzoka but let's see kuti mangwana chatombotaura nyaya yekerayo unodzokera rini handisi kudzokera kuthailand ndakatotaura kare ndofunga vanhu vaindifollowa pamwe tana ndofunga unga usati wakundifollowa ipapo ndakataura since last year kuti I'm moving back to Zimbabwe. I had missed home, so ndakati aiwa zvokumiri kwemakungwa ndakaimbosiya mbonogara kumba womboita refresh and re-strategize uri kumba saka ndo zvandiri kuita right now. Thank you mwana wezere. Yes, ndasimbisa ndiri kurya sadza guys. Ndiri kuThailand ndasikakwanisi kurya sadza, ndasikakwanisi kurya anything cheikoko. Zvinhu zvandaikwanisa kurya ndofunga zvinhu zvokungoitawo zvokungotenga matake-away. Kunoku ndakwanisa kurya zvinhu zvandaisakwanisa kurya kuThailand. Oh, andokara kwangu kwari. Ndokara kuemviwana. Oh, uko kumusoro uko yeah. Guys, good night. Bye bye guys. Oh my God, Tom, how are you, Tom? Hey, what do you say, Tom? Tom, walk we and didn't have in there, and I went Tom. Oh my God, no, she hands him. As fans, how do we support Dai? Itakuti page rako riite masters timupe. He's such a big natural talent. Thanks for bringing the drama to us, acting with your amazing family. Sekuru Notion, very cool in his role. Perfectly my thank you. We'll see about that. Not kuti we'll see as such, but kudonga pani ma stages unofana kuti uchinge uchiricha kuti ute masters actually. Pamwe asanda qualify page rangu, I have no idea. Mwana manje. But normally let's say for example apatachitamba zvedu let's say kana munhu akatumira chiti ndi $10 kana kuti for example $5 yadai $10 yadai atimutoreri mari iyoyo panguva iyoyo kana nenidi yacho tinobva tamupa mari yacho yakakwana. That's what we do isusu kunoku. Kunosekei so zvitokaita naiwazi ugosekei kusaka unosekei ndichitaura zvinhu chaizvo usekei hanzi tinogara kuzasi kudhuze nekuGreen Creek mashops uko. Kunogarika here kumba zandile it depends maybe nemunhu but personally inini hangu I'm comfortable so ndiriko kumba handisati ndatanga kufunga zvokuti ndibude right now. Zvandiri kumbogara kumba ikoko ndichionana nefamily yangu zviri kungondiitira saka zvosiyana zvosiyana nevanhu guys. Zvongosiyana nemunhu mumwe anogona kudzoka korega kumuitira. Inangu personally for the meantime ndiri right ndakangodero nyangwe ndichingoonana navabereki vangu nemabrothers angu saka ndo main purpose yandakadzokerawo futi.
Tom guys intakuinda ntokuonai good night ndokubatai Tom Terry, Tom, bye everyone. Alicia Magwegwe, Memory, Nyakarenga, and everyone. Good night. Wandenda Siro, I'm sorry, and school selector. Everyone is just equally important. I did it. All right, guys,